Madokachere tauya nadzo nadzo zuva rochitanhatu mumwedzi uno wachikumi. Nyasi zuva rochitanhatu rino tiri kurangarira vanhu varume vanosvika 429 427 pachirungu vakagwarashiwa kutsaona yakaitika kumugodhi wokuhwange mugore ra1972. Mweya yavo irambe yakazorora murugare. Apa izvezvi nyasi uno wamunangarwa vaparura dzimwe motika dzinopfuura 40 manduwe. Kwaino matarakita 5 nozvibhorani zvokuti vanhu vakone kuboya mvura, asi kwai zviri kupuwa iwo maovheti badzi. Manduwe ide muko nyika yedu akaita kunyangariwa. Mari yomotika inosaika zvimwe zvese zvingasaika, asi mari yomotika inoramba iripo. Ndipo unotoona kutoti pakanyangariwa. Izvezvi wachaitoita kutekaira nomaford ranger manduwe. Idi zvawo wabi yedu kukama wakakora kareka. Rekai tione kuti uchareka kuwazvimbira chere. Jacob Mafume agoburika ipapa achiomberera manja, achirova manja achiti Trababras kwai Trababras yaita kuti Harare inzi iguta rakafanana nemamwe magutawo pasi rese. Hede mbane akuzviziva kuti zvichareketeka zvakadani. Apa iwo wamunangarwa wari kutoti aiwa iye Mafume ticharamba tiripo, anoramba aripo tinaye tichidini tichiita zvese tichibatsirana tichisenza tese pabodzi. Pachiri kuhwanda zvapachena izvi, zvapachena somabvi ombudzi. Rekai tione kuti zvinosvika kupi zvakadando. Ipapawo pokare wamunangarwa nyasi kwaiwa Gosimudzira, iye uya akaisiwa kuti ndiye aite mukuru wemasoja womuhofisi inoringa nezveubasa hwemasoja, chief of staff pachirungu, ashawawo tatapfumanei kuti aitiwe izvezvi kunzi major general. Horume wanotadza kuziva kutoti kukwira kwese kwavangaite ipapa nezvigaro zvese izvozvi izuva ribodzi basi ravanozondokurubuka zvopera zvakadando. Rekai tirambe takaparinga. Hurumende iri kuti iyo kwaida kuzotenga mumwe mukaka kubva kunyikayo Belarus, otosaya kuti kohokonai wari kuda kutenga kure kure kwakadandi. Apa South Africa iripo kuti inokona kutipa mukaka wakakwana. Hino kuti sei zviri kudando. Rekai tirambe tichiringa hedu kuti zvinotibatsira chere kana kuti mari inenge ichindoenda madhiri wakuru. Wamunangarwa nyasi uno waburikawo vari kureketa masoko okuchema mubiyawo Edgar Lungu wokuzambia. Watoita kubatana nemabiyawo kuzambia kuchema iye Edgar Lungu. Wagoti anga ari munhu akazvininipa, anga anosimba anoshungu nonyika yache kwakudidi. Rekai titi mweya wacho urambe wakazorora hawo murugare. Ipapa tatomirira umbwa kuti nyahwa yacho ichaitiwa rini, nokutoti wamunangarwa zviri pachena kutoti wanotoenda kunyahwa yaiye Edgar Lungu mubiyawo. Nyasi tafara kutoti dare rinoringa riri rochipiri kubva pamusoro-soro muSouth Africa, Supreme Court of Appeal pachirungu, kwairagoti aiwaba gurukota rinoringa nozvo zvinoitika munyika yeSouth Africa ngaribve kuno nonyaya rakaunza ichida kuti ripiri kure zvakareketiwa nodare guru panhau yemaZEP. Rekai tigoona kuti zvichasvika papi. Ipapa nyasi uno wanga wari kukakaritsana noiyo Zimbabwe Immigration Federation. Rekai tigoramba tichiringa kuona iwo Zimbabwe Immigration Federation pawachazobatana noHelen Suzman. Pakafita kubikiwa bhambo chairo chairo. Rekai tirambe takaparinga hedu kuti panosvika ipi tinenge tichikunyepai. Kuno vamwe tsano kukwekweku kwaiwa kwataikiwa mari inosvika zviuru 43 zvomari yekuAmerica yenge iri mumotika mawo. Munhu unotekaira nomakudukudu akadai imi. Hino kuti kubiwa chokwadi chere kana kutoti atuma wabiya ache kuti atorei mari tizogowane ndiboye imwe pokare. Heno ticharamba zvedu takaringa kuti zvinenge zviperera kupi zvienda sei.
tinenge tichikunyepai. Ipapa kuno mupurisa aripo anogara kuBulawayo ikuku anonzi Shepard Vutete ano makore 49 pachirungu, asungiwa kwai agoburisana gororo atatu anoba wakapakata waye ma-armed robbers pachirungu. Kuno akapuwa mari inoita $25 $25 yochimanja mubudu. Kuno ndo yaita kuti apfikiwe. Rekai tione uyu kana chiri chokwadi kuti akaita izvozvo, ndo vanhu vari kutadzisa nyika kuendera mberi avo, kusanganisira ipapapa akabatiwa kudari anoreketa zvese nezvaari bikita. Rekai tirambe takaringa hedu. Wanofundzisa pachikorocho UZ wari kutoseka wakomana wakati yei zvatakiitiwa nevarikuru wechikorocho UZ zviri kuita kuhwadza nokusekesa. Ipapa wari kutoti wakuru wechikoro waakuita basa ari kuderedza uremu hwechikoro chacho nokuti waakundoita zvese kuti wanzi zvinhu zviri kutekaira, ipo paribe kana chibodzi chiri kutekaira. Rekai tirambe tichiringa kuona kuti wanozvipedza chere izvozvo pokare kuti iwo wari kurama mabasa wavo wachasvika rini wakadando. Tinenge tichikunyepai. Hurumende yagoti iyo dhamu rokunzvi kwai aiwa riri kuwakiwa izvezvi ratoita zvikamu 60 chaiwo kubva muzana kupera. Heno kuti ichokwadi chere mabuja, tinoramba takaringa kuti ichokwadi chere kana kuti manyepo. Chinonetsa wakuru wenyika vanondoreketa makumi makati asi unoona kana pikicha ribodzi nemudiro zvinhu iwawo. Dai zviri zvechokwadi dai watoburitsa kutoti ringai waro. Kuno apa rekai tirambe tichiona kuti wanoperera papi. Tinenge tichikunyepai zvedu. Tikaringa mutambo, wadzimai vanotamba kiriketi waja chikwata choBrazil nomumhanyo inoita 62 62 runs pachirungu. Tiri kuti makorokoto. Apawo ipapa Lloyd Mutasa naBilly Veremu kwai ndo wagonzi ndi murairidzi pokare nomutambi wakatamba zvinomwisa mvura zvouseza mumwedzi watabvayu wari wese wechikwata cheMosi. Tikaitiramba tichiti makorokoto wabi yedu. Apa chikwata choZimbabwe chomaWarriors mutambo usahwira noBurkina Faso chakpapaidziwa kubamuriwa mhanduwe kugwedzi tiri kana kugwedza wakabodzi komatandanyadzi wakasaya mhanduwe panoita kunyadzisa chaipo. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Takundosvira kuti peno patichatamba noNiger tichaitawo kuti tiitewo zviri nani. Heno imi pakaita kunyangariwa hapo. Tikaringa dziri kuitika pasi rese, mapurisa muSouth Africa agototi takuona kubata gonyeti rakazara zvinhu kubva kuCape Town zviri kuenda kuMalawi, asi zvinhu zvacho kwai muno zvimwe zvinhu zvokuba imomo. Mai. Rekai tione kuti wabi yedu wana Banda naPhiri tsotso dzavo dzinosenza chere ipapa kana dzisenza zvisiwe nomapurisa. Kuno apa heno kuti wachaiburika chere nokutoti wari kutofara mapurisa ototi aiwa taboya zvinhu zviri kuita kuti zvinhu zvitekaire zviburika panze munyika zvinenge zvabiwa. Rekai tirambe takaringa. Apawo SIU yomuSouth Africa iri kuti yabvumidziwa kuti ibate dzimba nomotika zviri zvomamiliyoni 20 kumari yevanhu wanga wachinzi wari kuita zvouori kukambani yoTransnet. Rekai tione ipapa kana wakazvikona izvi wanokona kunge wari kusenza tusvinu. Rekai tione hedu medu munyika muchatodawo yakaita kudari mhanduwe kuti iwo wese ivava ana Pomona wawa nevamwe wakone kubenhutsa mari yedu zvisvinu. Rekai tirambe takaparinga. Pari kutoda kutoti paite kunhadziriwa zvisvinu chaizvo nokutoti pakanyangaritsa apa. Gayton Mackenzie kwai agototi vanhu vari kufungidzira kuti makurukota angatekaire nombombera vachibhururuka kuenda kurefu kunze kwenyika vanohwara. Kwai vanhu vanotima mumwoyo yavo nokutoti vanoda kuti vana makurukota wenyika waite kurarama zvakanaka. Aidi mari inonaka.
moti mungazomubisa pachigaro iyeyu dita kunanzvira kudari mhanduwe, muromo yakanuna nokujati nonaka. Aidihwi, rekai tione hedu kuti panombena sei, nekuti kubva gore rapfuura paapinda kusvikira izvezvi agbarasha mari inoita mamiliyoni manano zviuru mazana masere 4.8 million rands pachirungu. Mhanduwe, unobva waona kuti iri kuita kurakashiwa kuno kana ari mubodza achiita kudari, ko pawanosvika 20 pakanyangariwapo. Debswana, kambani inochera mangoda yekubotswana, yagoreketayo kutoti yambomisa kuchera mangoda nokuda kwokuti mitengo yemangoda iri pasi rese. Waari kureketayo kutoti ipapa tikaramba tichichera tinochera, asi tinenge tiribe chatiri kuita, tinenge tiribe chatiri kuboya. Unotoona kutoti aiwaba, wari kuzama kuti wabiridzire kuti hurumende ifunge kuti paribe chizvino wakomana, paribe chizvino, rekai tirambe tichiringa kuona kuti wanoipedza sei. Asi tiri kundosvira kuti dai wabotswana watoita kutora mari wabva wapopomedza ipapo tandototi munhu wese ngatiite ingodari pepetiwe muno iri zviite zviri nani, rekai tizvione kuti zvinosvika kupi. Nyikayo DRC iri kufara yapuwa bhiriyoni noWorld Bank kwai wabatsirike pakuwaka dhamu rinenge richigaya magetsi Great Inga Dam. Rekai tione kuti zvinosvika papi ipapo, tinenge tichikunyepa ini. KuNigeria kwai vanhu vanoita zvokuridza mabhawa waye wana DJ wagonzi kwai wanofanira kuti wapuwe marezinesi nomvumo dzokuridza mhanziyo wamo vanhu, nokutoti wakareka kuti ando makore 5 mujere. Aizvozvo vanozvikona manje zvekuNigeria zvokundoti kese kese makore 5 mujere pakaita kunyangariwa. Mo Ibrahim agoreketa akati vanhu vari kureka kuriketa nokuringa zviri kuitika kunyika yeSudan nokuti vanhu vatema. Ringai waro zviri kuitika kumaArabhu, munhu wese ari kureketa nezvazvo, asi zviri kuitika muSudani paribe kana mubodzi. Ukatoda kubvunza vamwe vanotoziva bani kuti Sudani yacho iri papi. Ipapa ari kureketa chokwadi, kureketa chaiko chaiko. Dai mumwe atoita kutoita tanda ndiye kutoenda pamberi chaiko, kuita mushamarari chaiye anoita kuti zvizikane zviri kuitika ikweyo. Elon Musk naiye Trump wachiripo, kakarisana kwawo kwamasoko, rekai tione kuti kunopera kwakadini. Mbani achajiwa, mbani achahwina, tinoramba takaringa zvedu isusu nekuti pakanyangariwa chaiko. Rekai tigoona kuti vanosvikana papi, nekuti paribe chizvino ipapo, paribe kana chibodzi chizvino. Tinenge tichikunyepa hedu kuti zviri kutekaira hanhu papi, zviri kutekaira sei. Tiri ipapo panyasi togumira pano, ndini wenyu Mhanduwe Onhau.